My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Hello, boys and girls. Welcome to Kids Corner. May the Lord be your portion, may He be your guide, your shepherd, and may He fight your battles. We are still under the theme of battles in the Bible and seeing that the Lord is there to fight our battles. Remember, our text of consideration is 2 Chronicles chapter 20, verse number 15, which reminds us that the battle does not belong to us, but it is belonging to the Lord. And guess what? Today we're going to share the story in the book of 2 Chronicles chapter 20, the story of Jehoshaphat. But before we do so, let me just give you a quick reminder. On day number 1, we're talking about the Exodus battle where Moses told the children of Israel, fear not and see the salvation of the Lord. And the Egyptians that were troubling, they never saw them again. And on number 2, God gave them victory at the fortified city of Jericho. When they sang praises, the walls came tumbling down like there was nothing. And then, of course, the story of David and Goliath. David came in the name of the Lord and God gave him victory. I want to let you know, boys and girls, don't forget, do not trust your own instinct. Do not trust your abilities, but trust in the Lord and do not lean on your own understanding, because the Lord is ready to fight for you. And today we are going to study the book of 2 Chronicles chapter 20, the story where we find the story of Jehoshaphat. Remember, it was a mighty army. It was the Ammonites, the Moabites, and the children of Mount Seir. They had come to a place that is called Hazazon Tamar, which is also known as En-Gedi. Don't worry about the big names, but I just want to let you know that they had come in their numbers to come and defeat this man of God called Jehoshaphat. But because Jehoshaphat trusted in the Lord, he looked at the armies of the Moab and the Ammonites and Mount Seir as they came to Hazazon Tamar. They were mighty in number, but he did not forget that his God is so big, he is so strong, he is mighty. There's nothing that his God could not do. You know what he did? He took the letter that they brought and he called for a fast, and he told the children of Israel, we need to fast to the Lord that he might render victory and that we might claim his promise that he will do for us that which we ask of him. So he took the letter that was sent to him and he put it in front of the Lord, and he said, Lord, you know we do not have strength, we do not have power, we do not even have the battle strategy, but we have you. We have more than what is needed, whether we don't have the artillery, whether we don't have the strategy, whether we don't have the numbers, but we have you on our side. There are so many people who have confirmed that when you have God on your side, you have the majority. So the Hazazon Tamar was so full with the enemies. They had come to defeat Jehoshaphat, but Jehoshaphat knew that it is only the Lord who can render victory, and he called for a fast, and the entire Israel fasted to the Lord that he might grant them victory. So when the day of battle came, when they all came, the Ammonites, the Moabites, and the children of Mount Seir, right there in Hazazon Tamar, they were countless in numbers. There were so many. But you know what God said? He said, no, you must celebrate your victory even before you have it. Sing songs of praise and sing hallelujah to the Lord. And I will show you that the battle does not belong to you, but the battle belongs to the Lord. So when they shouted in victory and they sang songs of praise, you know what the Lord did? He brought confusion into the land, into the camp, so much that the Ammonites were killing the Moabites, and the Moabites, the children of Mount Seir, and they all killed each other and they massacred this one. So the confusion was so great that even though they had come to destroy Jehoshaphat, they ended up destroying themselves. And for the children of Israel, all they could just do was to sing praises and thank the Lord for what he has already done and what he was doing and what he was yet to do. So boys and girls, I want to let you know, when you trust in the Lord, when you depend on God, God would fight your battles. Sometimes we have these battles that we need to fast to the Lord and pray to him and say, Lord, this battle is too heavy for me. What I like about Jehoshaphat, he was very truthful to the Lord. He says, I am weak. I don't have the strategy. I don't have the numbers, but I have you. So boys and girls, when you have God in your life, you have more than what is needed for you to find victory in any battle. So Jehoshaphat said, okay, because you are everything that I need. He sought the Lord in prayer and in fasting. I want to challenge you, boys and girls. There are some battles in this life that you need to pray and fast. When you remember, when you read the book of Mark chapter 9, I think it should be verse number 29. It says, this kind goes by nothing but
but prayer and fasting. I want to challenge you. There are some battles in your life where you need to entreat the Lord in prayer and in fasting. And of course, the Lord, who is a covenant keeping, a God who keeps his promise, will come and he will fight for you, just like he did to Jehoshaphat and the children of Israel. And it is from this story where Jehoshaphat said to the children of Israel, do not have to fear, O Israel. You do not have to worry. The Lord has done it in the past. He will do it today, and he will continue doing it again. So the battle does not belong to you, but the battle belongs to the Lord. And surely the Lord showed them that the battle belongs to him. And the children of Mount Seir, the Moabites and the Ammonites, killed themselves in that battle. And for the children of Israel, all they just needed to do was to sing praises to the Lord. So continue singing praises to the Lord. Keep a song in your heart, because the Lord is ready to fight for you, and he will render victory in your life, because the Lord is always on your side. Oh, boys and girls, let me continue to remind you, do not lean on your own strength, your own understanding, but trust in the Lord. And when sometimes you are faced with a difficult moment, you must pray and fast, and God will come through for you, because hey, he is in the business of answering the prayers of his children. May God continue to fight your battles. God keep you until we meet again to learn more about more and more battles in the Bible and how God comes through for us. God bless you. There was a man who built a house, and he was called a fool. The storms, they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms, they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 ndinonanga chukunzimera katama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeiro ndoriona iro rino ndichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa ndau
ropa rake zvitema zvese zvapera apo patsimero ndariona iro rinondichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri tsimeiro ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa chishambiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyu Jesu chete wakatinunura tsimeiro ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa tsimeiro ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa. Zvakazarugwa 15 kubva pavhesi ya2 tichaverenga mavhesi anokwana kuita maviri zvinoreva kuti tinosvika pavhesi ya4 tigowana chidzidzo chedu ipapo. Tinokuchingamidzai vana vaMwari mukati mezvirongwa zvino zvekudzidzwa kweshoko raMwari. Sati taverenga ngatimbowanai mukana wekunamata Ishe wokudenga tomutendai nemukana wamatipa wokuti tarise shoko renyu dzvene nokumbira kuti imi mweya mutsvene makanga muripo richinyorwa musava muenzi Baba. Ivai pano munditungamirire nditsanangure zvakanaka zvine chiremerera chenyu. Ngandidzikisirwe imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Zvakazarugwa 15 vhesi ya2 kusvika pavhesi ya4. Shoko raMwari rinoti, ndikaona chakaita segungwa rinoonekera rakavhenganiswa nemoto, naivo vakauya vakakunda chikara nemufananidzo wacho nechiverengo chezita racho. Vamire pamusoro pegungwa rinoonekera, vane rudimbwa rwaMwari. Vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari nerwiyo rwegwayana vachiti, Ishe Mwari wamasimba ose, mabasa enyu akakura anoshamisa. Mambo wamarudzi, nzira dzenyu dzakarurama ndedzazvokwadi. Ndianiko angarega kutya nokukudza zita renyu, Ishe? Nokuti imi moga muri mutsvene, nokuti marudzi ose achauya achinamata pamberi penyu, nokuti kururama kwenyu kwakaratidzwa. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Toda kutarisa musoro weshoko unoti kutsungirira kwevatsvene. Mukacherechedza chitsauko 15 chataverenga chazvakazarugwa chinotiburitsira pachena zvichaitika pamazuva ekupedzisira apo Mikaeri muchinda mukuru achasimuka achibva mukati meimba yekureverera vatsvene. Pati zvichaitika Jesu asati vadzoka zvine chekuita nekupatsanurwa kwevanhu vari kumira kurutivi rwaMwari vachimirako, vari kumira kurutivi rwomuvengi vachimirako. Saka toda kutarisa pfungwa inokosha inogara ichitaurwa even nazvakazarugwa yekutsungirira kwevatsvene. Tichada kutarisa kuti vatsvene vanotsungirira pazvinhu zvipiko. Chii chinombodzi kutsungirira? Chii chinombonzi utsvene? Ndivananiko vari kutaurwa kuti vakanga vakamira vachiimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari
mukacherechedza pfungwa inotaura pamusoro paMozisi inoburitsa pachena kuti vakaimba rwiyo rwemudzikinuri, nokuti Mozisi akavasunungura kuvabvisa mukati meutapwa munyika yeGipita, akavabvisa physically, vakabuda vakaenda kunyika yeKenani. But kunyange vakapinda muKenani havana kuzorora, havana kudya uchi nemukaka sezvavakanga vakavimbiswa. Why? Nokuti havana kuteerera. But then pfungwa yaMozisi inyaya yedilivhara, deliverance yavakaitigwa naMwari kuburikidza neutungamiriri hwaMozisi. Kuuya kwaMozisi zvakare, rwiyo rwaMozisi runoburitsa pachena kuti inyaya yemutemo, because Mwari wakapa kuburikidza naMozisi Israeri ikapiwa mutemo. Shoko rinoti handei tinonamata, bvumidzai vana vaIsraeri vanondinamata mugwenga. Saka tiri kuona kuti rwiyo urwu rune chekuita nekudzikinurwa kwevana vaIsraeri kubva mukati meutapwa vachiinda kuKenani yepanyika. Asizve kuti vasvikeko vaifanira kuti vachengete mutemo waMwari, but vakanokundikana dakara vatambudzika vari munyika yeuchi nemukaka. But the Bible says havanongoimba rwiyo rwaMozisi chete, but vakaimba rwiyo rwegwayana. Pfungwa yegwayana iri kutaura pamusoro paJesu, iro riya gwai raMwari rinogeza zvivi zvenyika. Gwayana raMwari rakaonekwa naJohn, anoti behold the Lamb of God, inobvisa zvitema zvenyika. Saka rwiyo rwaJesu kana kuti rwiyo rwegwayana rinoriva rwiyo rwesacrifice, kuzvipira kwakaita Jesu kuti adzikinure vanhu kubva muchitema. This time he is a deliverer, not just physical Moses, but spiritual deliverance. But one day achazotibvisa pano physically tichiinda kunyika yakanotigadzirira. Saka ndo rwiyo rwakaonekwa ruchiimbwa nevarume. But pfungwa yandiri kuda nemadzimai aya, pfungwa yandiri kuda ndeyekuti vanhu ava vakakunda, amen, vakakunda chiko, vakakunda chikara, vakakunda chii zvakare, vakakunda mufananidzo wacho, vakakunda chii zvakare, vakakunda chiverengo chezita rake. Kuna avo vanofamba nezvirongwa zvazvakazarugwa, munohwisa kuti chikara chiri kutaurwa tinochiona chapter 13 chinotaura pamusoro pekuti chakataura mashoko ekumhura wekumusoro-soro. Saka ava vakachikunda chikara ichi, ende vakakunda zvese zvine chekuita nedzidziso dzechikara, kusanganisira nemurayiro wechikara uyo wakanga uchimanikidza vanhu kuti vachengete zuva rekutanga revhiki. Saka tiri kuona vanhu ava vakamira pagungwa raionekera, zvinoreva kuti vakanga vakunda. But then shoko raMwari rinoti vanokunda vachaita sei? Vanokunda ndivo avo vachazopiwa upenyu husingaperi. Saka indai neni papfungwa inotevera, vakakunda seiko vanhu ava? This is where we want to go. Vakakunda seiko? Mukaverenga zvakazarurwa chapter 13 and reading verse 10. Indai neni papapa. Kana munhu achitapa, uchatapwa. Kana munhu achiuraya nomunondo, unofanira kuurawa nomunondo. Ndipo pane kutsungirira nekutenda kwevatsvene. Mukacherechedza pfungwa iri pana zvakazarurwa 13 inotiburitsira pachena kuti vese vanenge varamba kunamata chikara nemufananidzo wacho vachaurawa, vamwe vacho vachaiswa majere. Ndo pari kutaurwa manje apa kuti anenge atsungirira, you see now, kutsungirira kwevatsvene ndipo pane kutsungirira kureva kuti Jesu asati vadzoka pane chiitiko chichatsvaka kutsungirira kwavanhu panguva yematambudziko. Chiitiko chacho chine chekuita nekusarudza kumira naMwari uye nekusarudza kuinda nechikara nedziso dzacho. Saka mubva mana panapa kuti nguva yekutsungirira iri kutsvaka, iri kuitika just before the final event yekudzoka kwaJesu yaitika, just before Mikaeri asati abuda mukati meimba tsvene-tsvene. Saka ndo pari kunzi ndipo pane kutsungirira kwevatsvene. Ndo patinowana vara kana kuti mashoko ekutsungirira kwevatsvene ari kuwanikwa mumira naMwari panguva yekuedzwa nekutambudzwa nekuda kwechikara, pamusoro pekuchengeta
zuva rechinomwe nemitemo yese 10. Nepapamwezve patinowana mashoko mamwe chete ekutsungirira kwevatsvene. Zvakazarurwa 14 vhesi 11 navhesi 12 pane mashoko mamwe chete iwawa. Manyaneni ipapo 14 vhesi 11 and verse 12. What does the Bible say? Utsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havana zororo masikati nousiku. Ivo vanonamata chikara nemufananidzo wacho, navanogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta murayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Muri kuona kuti apa kutsungirira kwavatsvene kuri kuuya after paparidzwa the 3 angels messages. Paparidziwa kuti ityai Mwari mumurumbidzei. Paparidziwa kuti budai mukati maro Bhabhironi raparara. Paparidzwa kuti kana munhu akanamata chikara naiyewo achamwa waini isina kudhailutwa yehasha dzaMwari. Saka tiri kuona panapa musure mekutambudzwa kwavatsvene nekuda kwechikara kuna chapter 13 tinoona vanhu vachinzi ndipo pane kutsungirira. And then after paevangelaizwa pataugwa pamusoro peshoko rengirozi nhatu tinonzwa kuti vanhu vachatsungirira. Samubva maona kuti pari consistent, pane muraini unotevereka kuti vese vane kutsungirira mukati vanenge vatambudzwa pamazuva ekupedzisira hwamanda isati yarira. Saka nyaya yekutsungirira panapa haisi kureva vanhu vachinge vashayiwa shuga kana kuti vanhu vachishayiwa kukwira makombi, vachishayiwa transport vongotsungirira kuti rega tingopinda murori tingosvika kumba. Nyaya yekutsungirira iri kutsvaka nyaya yekumira pachinamato, kumira naJehovha, kumira naMwari iye akasika denga nenyika, kunamata Mwari akasika zvinhu namazuva matanhatu. Samubva maona kuti after the preaching of the 3 angels messages tiri kuona vanhu vachinzi ipapo pane kutsungirira kwevatsvene. Nepape pamwezve patinonzwa nyaya yekutsungirira. Endai neni kuna Mateo chapter 10 and I'll read verse 22 tichiverenga verse 22 na verse 23. Kutsungirira kwevatsvene, aya mashoko ari kutaurwa apo Jesu vachiyambira vanhu pamusoro pemazuva ekupedzisira. Muchavengwa navose nekuda kwezita rangu. Ndi Jesu ari kutaura nevadzidzi. Asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Asi kana vachikutambudzai muguta rimwe, tizirai kune rimwe, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri hamungapedzi maguta avaIsraeri mwanakomana womunhu asati asvika. Haleluya. Muri kubva maona panapa Jesu achitaura iye mbune achiudza vadzidzi anoti muchavengwa nekuda kwezita rangu, uye vanhu vachakunetsai vachikudzingai munzvimbo dzamenge muri. Asi kana muchinge maatakwa pane imwe nzvimbo, indei kune imwe. Shoko raMwari promisi yoti hamusi kuzoapedza maguta kusvika Jesu achinge vadzoka. Kureva kuti pane pfungwa yeprotection, pane pfungwa yekuzodzikinugwa naJesu. Nyaya yekusapedza maguta inyaya yekuti kudzikinugwa kuchakasika kusvika. Haisi yekuti maguta ari kuverengwa ubva apera. Kuchakasika kusvika musati maenda kune rimwe guta hwamanda icharira. Kristu achauzokudzikinurai. Saka taona panapa pfungwa inotaura pamusoro pekutsungirira kwevatsvene panguva ipi? Panguva yekupedzisira apo Jesu vasati vadzoka. So pfungwa tinotibate panapa ndeyekuti chii chinombonzi kutsungirira chacho? Kutsungirira zvinoreveiko? Mukaritarisa vara iri nekurinanganidza, ivara rinobva pamavara maviri mubhuku kana kuti muzvinyorwa zveGreek izvo zvakanyora unganidzo yekuNew Testament. Rine mavara maviri anichatsanangura kuti anorevei. Vara rekutanga ratinowana pakutsungirira inonzi patience, right? Not long suffering. Mashoko anogona kutsinaniswa, but vara riri papapa haisi long suffering. This is patience. Patience inoburitswa nemavara maviri, hupomone. Hupomone rinoreveiko? Rinoreva kuti remaining behind. Hallelujah. Zvoreva kuti pane vanenge vabuda vainda, iwo sara uripo. Rorevei zvakare stand
my ground, kumira paground pandakamira, handidzupurike. Ndo iri kutaurwa panapa naHupomone, ende inobva yataura showing endurance. Varire kuti endurance harisi varadukuba, rinoreva munhu anoshingirira zvokuti kana iri relay, vanhu vanonzi vane endurance havasi vanomhanya ma100 meters ema200, vanhu vanomhanya ma1500 meters, vanhu vanomhanya makiromita, vanhu vemarathon ane endurance. Kana vanhu vachiita tsiva anorova neendurance, mofungidzira kuti acharohwa, but pakupedzisira moona achihwina. Vanhu vari kumhanya marathon, Teresa, panyaya yekutsungirira, munhu anotsungirira haasi munhu ari kumhanya relay ye100 meters yekungomhanya 9 seconds, but this is 9 hours, this can be days munhu achimhanya akatsungirira. But kana tambo yasimudzwa kuti achinorova tambo, mungafunga kuti anga asingambomhanyi, kureva kuti anenge akachengetedza simba rekupedzisira. Ndo vara rinonzi perseverance iroro, ndo vara rinonzi endure, be up against. In other words, pane zvinhu zvikukukonesa but uri kuramba wakamira. You see now, kutsungirira hakusi kungogara wakangomirira, inonzi long suffering, inonzi vana mai vachiudza vasikana kuti gomera urimo mukati memba. Inyaya yeactive patience. Hey, not just long suffering, but inotaura pamusoro pekuti munhu ari kuramba akamira pana Mwari iye pachake achiparticipata. Zvinhu zviri kuda kuvhiringana naye but anoramba akamira. So now kana maakunzwa kuti ndipo pane kutsungirira kuvatsvene, zvinoreva kuti pane zviri kugwa navo kuti vasatsungirire. Handiye pavara rechipiri rataurwa kuvari kunzi vatsvene ndivanani, because ivara rinogona kungoshandiswa pese pese, vanhu vachiti kazuva isangano raMwari, vanhu voti amen, vanhu vobva vangofungidza kuti tisu vatsvene. Vari kunzi vatsvene vacho ndivanani, ende bhaibheri rinotitsanangurira kuti ndivanani vatsvene, because vanhu vangangofunga kuti nengari kuti unoenda kuchechi wakapfeka hembe dzekuchechi uri mutsvene, ende vanhu vachifungidza kuti nokuti unoimba kana kuti unoparidza uri mutsvene. Chii chinonzi munhu mutsvene? Zvakazarirwa 13 verse 7 ndo patiri kutambira tiri, because ndo pane nyaya iyi inoti kudiko, chikapiwa masimba kuti chirwe nevatsvene nekuvakunda, chikapiwa masimbawo pamusoro pamarudzi ose navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Maiona ka, ichi chikara chekutanga, kuna anohwisa zvikara izvi zviviri zviri pano zvakazarirwa chapter 13. Chikara chekutanga chakabuda mugungwa, icho chaityisa, chine nyanga 10. Ende maona panapa kuti chakataura pamusoro penyanga, pakanga pane mashoko ekumhura kumusoro-soro. Icho chikara ichi chikashamisa vanhu, because umwe musoro wakanga une ronda rakanga richiita sekunge richachiuraya, but rakashamisa because rakapora. Vanoziva chirahwechi, munohwisa kuti chikara chiri kumiririra purpose iyo yakanga ichitarisirwa kuti iri kuzoparara, but ikamuka. 1798 tinoona achisungwa popo, achiswa mujere, ende akanofirapo, but the system yakaramba ichirarama. Ende chinotaurwa kuti chakatambudza vatsvene. Mainzwa kapanapa, chakatambudza vatsvene. Chikavatambudza for how long? For 1260 days. Ende kana kuti 42 months. Mukadzitarisa muchaona kuti makore ari pakati pa 538 kusvika 1798. Ende mukacheka muhistory muchaona ndipo apo vanhu vakawanda vakapesekutwa, vamwe vachiurawa, vamwe vachiisiwa mukati meshumba, vachidliwa nemapere, vachibvarugwa. Chikonzero vakanga vamira pana Mwari vachiti hatidi zvinhu zvinopesana neshoko raMwari. Saka mubva maona kuti vari kunzi vatsvene vanhu vari kutambudzwa Jesu asati vadzoka. Teresa, ndopane nyaya. It's nothing to do with kungoenda kuchechi nekuimba nekunamata, but vanhu vachamira naJesu panguva yekutambudzika kwavo, hwamanda isati yareta padhuze nekudzoka kwaJesu, ndo vari kunzi vatsvene panapa. Ukaringa Daniel chapter 7 verse 21 na 22 inotsanangura futi kuti vatsvene ndivanani. Ndakatarira
ndikaona runyanga urwo ruchirwa navatsvene nokuvakunda kusvikira akakwegura pamazuva ake achisvika. Vatsvene vokumusoro-soro vakaruramiswa, nguva ikasvika yokuti vatsvene vapiwe ushe. Maiona pane yandikati consistency yekududzira vatsvene, yekuti vanhu, these are the persecuted ones. Vanhu vari kutambudzwa nekuda kwekumira muchokwadi, vanotambudzwa nechikara, vanotambudzwa even nekanyangaka, vanobva vatambudzwa even, gandiverenge kuti vanotambudzwa nani futi pavhesi ya6 of chapter 17 yazvakazarugwa. Ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa ravatsvene. Maiona kavatsvene vauya uye neropa rezvapupu zvaJesu. Ndikati ndichimuona ndikashamiswa nokushamiswa kukuru. Mukacheka chapter 17 yazvakazarugwa inotaura pamusoro pemukadzi akanga akasiyana nemukadzi akaonekwa pachapter 12. Saka vakadzi vaviri ava vanomirira kereke, are we together, vanomirira sangano. Saka muchaona kuti vari kunzi vatsvene, vanhu vari kutambudzwa nekuda kwechokwadi chavakabata. Vanhu vachatambudzwa pakupedzisira apo hwamanda isati yarira. Muri kuibataka? Number 2, vari kunzi ava vanhu vachatambudzwa, you see now, nemukadzi uyu. Mukadzi ari kutaurwa uyu ari kunzi akanga akapfeka nguo tsvuku, uye mukadzi akanga akasiyana nemukadzi akanga akapfeka zvakanaka pachapter 12. Anomirira nyongano Babylon, omirira dzidziso dzenhema dzakatsauka zvinova zvimwe nekanyanga kadoko nezvakadzidziswa kuna chapter 13. Saka mubva maona kuti vari kutambudzwa. Kadzi anomirira chechi, vari kutambudzwa ikereke. Saka kanitaura pamusoro pevatsvene, masaints, tiri kutaura pamusoro pechechi yaMwari, which is the extension of the body of Christ on earth. Teresa, apo Pauro akanga achinda Damascus, shoko rakati kudini? Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Akanga achinda kunoitei? Aenda kunosunga vanhu vakanga vachinamata Jesu Kristu. Saka Jesu anotaura kwaari anoti, uri kunditambudza. Saka vari kunzi vatsvene, this is the church inochengeta murayiro waMwari ende ine kupupura kwaJesu, that keeps the commandments of God and have the testimony of Jesus. Saka ndo vachatambudzwa. Kana vakutambudzwa ava ndo vari kunzi kana vachinge vatsungirira shoko raMwari rinoti ivavo vachaponeswa. Saka in a nutshell, tinogona kududzira shoko kana chirahwe ichi tichiti the persecuted ones, right, ndo vari kunzi vatsvene. These vachazowanikwa, apo Jesu achauya kuzotora vanhu vake. Avachawanikwa vamwe vacho vari vapenyu. And you see the woman and the persecuted, zvatadzidza kuna zvakazarugwa chapter 12 nechapter 17, zvoburitsa pachena kuti church ndiwo mutumbi waKristu pano panyika. Now, toda kuti tisvike pakupedzisa tichiona kuti what are the benefits of perseverance. Ndezvipi zvingava andingati mugove wekutsungirira. Ukaerenga chapter 21 yazvakazarugwa kubva pavhesi ya7, rigandinde ipapapa, chitsauko chatinowanza kuverenga zvikurusa muzvirongwa zvino. Chitsauko chinotaura pamusoro peJerusarema riri kudzika kubva kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga. Shoko raMwari rinoti pavhesi ya7, anokunda achagara nhaka yezvinhu izvi, ini ndichava Mwari wake. Amen. Iye achava mwanakomana wangu. Asi kana vari vanotya navasingatendi navanyangadzi navaurayi nemhombwe navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Saka benefit, mugove wevanhu vanotsungirira, tiri kuuwana panapa kuti vanenge vatsungirira, this is what they are going to get. Number 1, vachagara nhaka yezvinotevera. Mwari pachavo vachava Mwari wavo. Number 2, ende ivo pachavo
vachava vanakomana nevanasikana vaMwari. Muri kuona chimwe chinhu pana. Mwari ndiMwari wavo, ivo ndevaMwari. Handimoona kuti zvine musiyano. Pane vanhu vanoti tiri vaMwari but Mwari achiti havasi vangu. But pana pari kunzi ivo vanhu vangu ende iniwo futi ndiri Mwari wavo. Saka zviri kutaridza kuti panenge pane ukama huzere. Tichapiwa mugove wekuva vana nevadyi venhaka yeupenyu husingaperi because tinenge tatsungirira kusvika pakuguma. Regai nditi panguva yeno vanhu vaMwari, kutoenda uku kwakuenda nhete, hobvu dzakukoriwa nemanda. Zvinoreva kuti kana usina kuisa midzi yako pana Kristu haugoni kupabuda pakaoma. Why? Because vese vachazeza nekuteta havayambuki panyanza iyi. Nyanza yekuidzwa apo vanhu vachatambudzwa nekuda kwekukwanisa kwekumira naMwari panguva dzakaoma. Ndo pari kunzi ndipo pane kutsungirira kwevatsvene, ivo vanochengeta murayiro waMwari nekupupura kwaJesu. Ndoda ndinamate neumwe anoti, Pastor, yes, I believe it, kuti mazuva aya ari kuuya ende atova pedyo. But kutsungirira hakuzoitwi panguva iyoyo. Kutsungirira kunoitwa zvino. Unodisa here kuti Mwari amire newe panguva dzakadai, kuti mazuva aya ava pedyo zvakadaro achisvika kwauri semunhu waMwari unge wakamira naye. Ukaverenga kuna Luke chapter 18 mavhesi ekutanga masere anotitsanangurira mashoko anokosha anofanira kuitwa nevanhu ava kuti vatsungirire. Kwanza, we ought to pray always. Tinofanirwa kuramba tichinamata. Saka kana uchidisa kuzomira panguva iyi, unofanirwa kumira iye zvino. Jesu haasi kuzouya kechipiri asina mbouya kekutanga mukati meupenyu hwako. Hazvibatsiri kumirira Jesu kuuya kwake kechipiri iye asina kumbouya. Anouya iye zvino mauri otanga kuva Mwari wako, then kana uya kechipiri taakuitwa united tichienda mukati medenga kuzonogara naye zvachesa. Munamato wako here kuti Mwari ndibatsirewo ndimire pamuri. Kamwe kambo kanoti mira semusambangwena. Uyo unowa uchimuka mukaona karuva kanonzi musambangwena kari mugwizi kanogara pamusoro pemvura. Kunyange zvikamira sei mukakatsika kanoita sekanyura but pasina nguva kanodzoka koenda pamusoro pemvura. Tinofanirwa kumira semusambangwena. Kana zvakaoma mira semusambangwena. Kunyange muchato wanetsa mira semusambangwena. Kunyange washorwa nehama dzako mira semusambangwena. Kunyange basa rikapera nekuda kwekuti uruchengeta sabata raMwari mira semusambangwena. Kunyange mhuri yese ikati waakupenga waasiyana nezvatakajaira mira semusambangwena. Tikamira pana Mwari vanotsungirira kusvika pakuguma vachaponeswa. Baba wokudenga tomutendai, tinoshuvirawo kutsungirira. Kutsungirira uku takuona kuti kune mubhadharo pakupedzisira. Pane zvinotisunda, pane zvinotidhonzera kurima, patinokumbira kuti titsire pamuri, tise midzi muna Jesu Kristu. Semuti uyo wakasimwa pahova dzemvura, unotumira midzi kumvura, kwanzi kunyange mhepo ikauya ingabvisa mashizha. Asi iwo ucharamba wakamira. Mashizha anogona kubva, mamwe mashizha kurasikirwa nemabasa mashizha, mamwe mashizha kurasikirwa neukama mashizha, patichamira pamuri dakara hwamanda ichirira. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Kristo mukatenzi yakutuma enonemu nondo mumawoko endasangana nemuyedzishinga biro sekamba utarise mandu iwakamba ona ewa kamba sekamba otare semandu
kana Mungozi chenjera ngwarira usatokere hakuna chishangu wakane weni ungawakunde sekamba otare semadu ona ewa kamba otare semadu ewa kamba sekamba otare semadu Pasfarate Zewera Mesimba Renda Udise Oreko Mago Paano Kutu Nakasika Mero Sekamba Otare Semadu Ewa Kamba Semadu sekamba otare semadu enda osashe tezi aripejo ano patisi le kukunyara rodo rakese Zimbukwenda sekamba otare semadu ona ewa kamba otare semadu ewa kamba sekamba otare semadu ewa kamba otare semadu ewa kamba sekamba otare semadu. Tine ukama tine kufara kuza miramu mawaka ake chikamorero runyara ro kuza miramu mawaka ake kuza Kutsamira umawoko ake a Jesu kunodzatira kufamba mzira kutsamira mumawoko ake nzira yapenya zuwa nezuwa kutsamira mumawoko ake kutsamira mumawoko ake a Jesu kutsamira mumawoko ake a Jesu chinyi ndinozvane kuti nzira kutsamira mumawoko ake gerunyararo ndenzi wapedyo kutsamira mumawoko ake Kutsamira mumawoko
Kutsamira mawoko ake aje Kutsamira mawoko ake aje Kutsamira mawoko aje Kutsamira Kutewera mponesi kwese kondinogara apo imi munoenda undendo kutewera ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera kana nzira inoshata kana kusina nzira waenda pamberi pangu ini ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera kutinda ona dambudzo zvimwe ndaedzwa imwizve makamboedzwa ini ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera kana ndawane urombo kushaya kusafara ndatondera mwakashaya tenzi ndokutewera ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera kuti ndinoona rufu musatire mauya wakafama makamboigwa ndichiri kutewera ini ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera mponesi imwima kandifira kana wese wakusia ini ndokutewera kana wese wakusia
ini ndo kutewera kana merese vakusiya ini ndo kutewera kana merese vakusiya ini ndo kutewera kuti ndinona rufufu musatizve mauya wakafa makamboigwa ndichiri kutewera ini ndokutewera mponesi mwima kandifira kana vese vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya